tinotenda Mwari zvakare nemukana watapuwa mukati mezuva ranhasi kuti tingouya tichivarumbidza tichivapa mbiri. Mudikani inyasha dzatawanirwa naShe. Kana tatoonerwa mukana wekudai tinotofarira kutoti tiushandise nemazvo nekuti wakatarisa kuti matiri muno muAfrica we have the privilege to worship God in freedom. Pane vamwe vasingakasimise kuti vaungane vachinamata. Vamwe they will be persecuted pavanoonekwa vachinamata. Asi isu takawanirwa nyasha kuti tigouya tichisangana navo zuva nezuva misi nenguva in freedom and worshiping our Lord. Saka toda kungoshandisa mukana uno kuti tingorumbidza Mwari. Toda kusvika patinongoenda pamberi paMwari muzuva ranhasi tichingoda kungovatenda. Wakatarisa theme yedu yegore rino inoti hanzi mabasa ekutenda, acts of faith. And takatarisa Bible, we have so many examples of great women and men of faith, of which Abraham was one of them, who is our father of faith. Ndinongoverenga shoko raMwari mushure meizvozvo toenda patinonyengetera kuna Romans chapter 4, 17 to 21. Amen. Inoti, as it is written, I have made you a father of many nations, in the presence of him whom he believed, God, who gives life to the dead and calls those things which do not exist as though they did. Who contrary to hope, the Abraham Arkurevap, and who contrary to hope, in hope he believed, so that he became the father of many nations, according to what was spoken, so shall your descendants be. And not being weak in faith, he did not consider his own body already dead, since he was about 100 years old, and the deadness of Sarah's womb. He did not waver at the promise of God through unbelief, but was strengthened in faith, giving glory to God, and being fully convinced that what he had promised, he was also able to perform. There's just a few verses that I just want to take out from this passage. Hence, contrary to hope, in hope he believed. Hapana chaitaridzika wakatarisa situation yake kuti zvingaitika. Abraham akanga asekuru, Sarah akanga ava gogo. Hazvaigoneka kuti zvakanga zvakavimbiswa naMwari wakatarisa nemaziso enyama kuti zvingaitika. But contrary to hope, kunyangwe pakanga pasina tariro, kunyangwe pakanga pasina chaitaridzika kuti izvi zvingaitika zvokwadi, asi akaramba akatenda. Hence he was unwavering in his faith. He did not doubt. Why did he not doubt? And he judged him faithful. He judged him faithful that he was able to perform his word. Tunangoenda pamberi paMwari mangwanani ano. Tingokumbirira kutenda kwedu. Kungoti Baba, give me a faith that is unwavering. Ndipei kutenda kusiri situational. Kutenda kusingatarise kuti situation yangu yakamira sei. Kutenda kusingatarise kuti mamiriro ezvinhu akamira sei. Tunangokumbira kuti let my faith be in all seasons. Pazvakanaka nepazviri kurema. Pazviri kufadza nepazvisiri kufadza. Asi kutenda kwangu ngakuve grounded in you, Lord. Ngakurege kuzungunutswa. Nekuti tiri kuona kuti hanzi Abraham, he did not waver. He did not entertain doubt. He did not entertain unbelief. Nekuti akatenda kuti Mwari anozadzisa shoko rake. He is the one who guarantees the performance of this word, of his word. Asi isu, we have a role to pray. Our role is to stand in faith. The performance of the word is up to our Lord and Savior. Saka toda kungoenda pamberi paMwari, tingonamatira a faith that is unshakable. Tingotaura a faith that is steadfast. Kuti Baba, kutenda kwedu ngakungova nemidzi mamuri. Ngatingoenda pamberi paMwari mangwanani ano. Mweya mutsvene makanaka makatendeka. Maita yenyu ishene mumwe mukana zvakare wekukurumbidzai. Maita yenyu mutsvene sekureva kweshoko renyu. Abrahamu baba vedu vekutenda, uye akava nekutenda mamuri mutsvene. Kunyangwe situation yake yaisataridza kuti zvinogoneka, asi iye akaramba akasimba mamuri mutsvene. Kuti imi Jehovha makavimbisa makatendeka. Mangwanani ano tauya sekereke mutsvene, tichikumbirira kutenda kwedu Baba, kuti ngakurege kuzungunutswa Ishe. Paanosumuka mafungu eupenyu, padzinosumuka hondo dzenyika ino
ano mutsvene. Tigoramba takasimba mamuri Baba, tigoramba takasimba musimba renyu guru Baba, nezita raJesu neropa raJesu. Mweya mutsvene tinokutendai, mweya mutsvene tinokupai mbiri. Vamwe tine masituations ekuti takatarisa tinoshayiwa kuti tingabude seiko Baba, asi tiri kutenda mangwanani ano Jehovha kuti imi makavimbisa makatendeka, imi munosvinurira shoko renyu kurizadzisa, uye vana vekutenda havazonyadziswe. Vanovimba nemi mutsvene, munovapa simba idzva, vanomhanya vasinganeti, vanobhururuka semakondo. Mangwanani ano tinokutendai, mangwanani ano tinokupai mbiri mutsvene. Titarirei nekufara mwanakomana waDhavhidha. Regai kuti siya tiri toga mutsvene. Kutenda kwedu ngakuve nebackbone mamuri, kutenda kwedu ngakusimbiswe nemi mutsvene. Pamakati mabasa ekutenda hatigone kuabata tisina kutenda, hatigone kuabata tisina kutenda mamuri mutsvene. Chisimbisai kutenda kwedu Baba, tinouya nako pamberi pausu hwenyu. Mweya mutsvene, an unwavering spirit, an unwavering spirit, O Lord, a steadfast faith in the mighty name of Jesus. Mweya mutsvene tinokurumbidzai, mweya mutsvene tinokupai mbiri. Munoti anokumbira anopiwa. Baba, tiri toga tigone, tiri toga tigone kumhanya rwendo rwishe, asi tiri kutsvaka imi mukwanisi nemuponesi wekutenda kwedu. Tiri kutsvaka imi, the author and finisher of our faith, kuti Jehovha tibatsirei mutsvene werugare. Jehovha tigonesei pakutenda kwedu Baba, kugoramba kwakamira mutsvene, and stand the test of time in the mighty name of Jesus. Mweya mutsvene muri Mwari, mweya mutsvene munorarama. Tauya sewayana dzenyu mutsvene, munoti pasina kutenda zvigone kukufadzai. Mangwanani ano Ishe wemasimba ose, tiri kukumbirira kukutenda Baba, tiri kukumbirira mutigone kutenda kwedu Baba, kuti tigogona kufadza imi mutsvene. Pamunotitarira muri kumatenga yenyu Baba, let us be pleasing before you, Almighty God. Father, in the mighty name of Jesus, tinokutendai nekuti muri Mwari, tinokutendai nenyasha dzenyu mutsvene, idzo nyasha dzinogara nekusingapere. Maite yenyu mangwanani ano Mesiya, zita renyu ngarikudzwe, mambo wenyu ngausvike. Amen. Amen. Tirongodzokera pamberi peuso hwaMwari zvakare, tichingotaura in line with our theme, hanzi mabasa ekutenda. Toda kungodzokera as individuals, as families, as Rudaport Prayer Center. Tingoti Baba, mumwaka uno makaona zvakafanira, pamakati mabasa ekutenda pane chamakanga maona, pane chamakanga muchida kubudisa matiri kuti chigoonekwa panyika yavapenyu, because there are riches, there is the glory that is within us, that is to be delivered to this world. Saka pamakaona zvakakodzera kuti tifambe mumabasa aya, tiri kuda kungoenda pamberi paMwari. Hallelujah. Iye anobva tanzi signs and wonders shall follow those who believe in me, and mighty works they shall perform in my name. Toda kungodzokera pamberi paMwari tichingokumbirira mabasa ekutenda. Hanzi, a blessed man is like a tree that is planted by the streams of water, that brings forth fruit in its season, and its leaves shall not wither, and in all he does, he prospers. Toda ngoti Mwari mugore rino, help me to bring forth fruit. Nekuti takadanirwa kuti tive nezvibereko, takadanirwa kuti tibereke zvinobatika, that will influence our environment for the good. Saka toda kungoti mabasa makaisa matiri Baba, let them manifest. Let our lives be a force of change, our lives that impact positively those who are around us. Nekuti we are called to produce fruit. Takatadza kubereka zvibereko, then tatorasika, nekuti takadanirwa kuti tive vabereki vezvibereko. Saka toda kungoenda pamberi paMwari tichingoti zarurai nemeso edu, mungondidzidzisa Baba pandinofanira kubata, zvandinofanira kuita,
kuti ndigova nemabasa aya ekutenda. Zarurai meso angu kuti ndione, nekuti meso ndinawo dzimwe nguva handioni, nzeve ndinadzo asi dzimwe nguva handinzwe. Asi toda kungokumbira nyasha kuti Baba, open me up. I am an open book before you. Mundizarurire zvandinofanira kuita mumwaka uno. Mundidzidzise nekundigonesa nemweya wenyu. Uye akati achatitungamirira kudzokera kumusha. Nekuti tiri parwendo mudikani. Tiri parwendo. Hatifanire kukanganwa. Kuti pano hapasi pedu. Kuti paari kutuma mweya wake achiti ari kutidzosera. Achatitungamirira kudzokera kumusha. Chitigonesai to yield to your spirit. Toda kungodzokera pamberi paMwari. Tingokumbirira zvibereko zvomweya. Tingokumbirira mabasa akanaka. Patiri kungoti mabasa ekutenda. Tichingoti Jehovah take over this season. Tingori panyaya iyoyo futi toda kuenda pamberi paMwari. Nekuti dzimwe nguva patinofamba napo panotirwadzisa toguma tobereka zvibereko zvisina kunaka. Tiri kunzwa kuti hanzi a blessed person, his leaves shall not wither. But dzimwe nguva mashizha edu anogona kuoma nedzimwe nguva. Tarwadziswa nekuda kwemasituations oupenyu. Pamwe pacho toguma tava nebitterness kuti handichagone kuregerera. Ndaimbova munhu aigona kupa asi handichagone kupa nekuti ndakarwadziswa. Ndaimbogona kuitira vamwe rudo asi nekuti ndakadisappointwa ndakabva ndati vanhu havatembeke ndaakusiyana nawo. Then we withhold the grace that is upon us. Iye Mwari akakudanira kuti you should be able to forgive. You should be able to give. Asi nekuda kwekurwadziswa kwemapraya, I can't get past it. Iwe unoziva semunhu pausiri kubereka zvibereko zvakanaka. Mangwanani ano toda kungoenda nazvo pamberi paMwari kuti Baba, rapai mwoyo wangu. Pandakarwadziswa paya pandakabatirira paakuti ndibereke zvibereko zvisina kufanira. Mweya Mutsvene, restore me this morning. Kuti ndigova nemabasa anopupura Jesu mupenyu. Ndigova nemabasa anopupura kuti zviro kwazvo munonamrama. Ngatingoendai pamberi paMwari mangwanani ano. Ishe wamasimba ose ndinokutendai. Mwari wenyasha, Mwari wengoni mutsvene. Tinokutendai wamasimba ose. Kuti makatidanira kubereka zvibereko. Izvo zvibereko zvomweya. Izvo zvibereko zvakanaka Baba. Makati it's our nature, it's in our nature to bring forth the fruit, to bring forth lasting fruit. Baba mangwanani ano mutsvene. Hatigone kubereka tiri toga. Patiri kuti mabasa ekutenda. Tinoda imi mubatsiri wedu. Chizarurai meso edu tione. Chizarurai nzeve dzenyu tinzwe Baba. Pamakatidanira mwanakomana waDhavhidha. Pamakatidanira kuti tigobata tiripo Baba. Tinongozvisuma muruoko rwenyu. Tinotaura nyasha nengoni dzenyu mutsvene. Tauya sedungamunhu Baba. Tauya nemhuri dzedu mutsvene. Tauya seRudaport Prayer Center Baba. Tiri kuda mabasa emweya. Tiri kuda mabasa anova zvapupu Jehovha. Kuti zviro kwazvo tiri venyu. Kuti zviro kwazvo takatengwa neropa raMambo Jesu. Mweya Mutsvene, tauya mangwanani ano. Vamwe vedu takarwadziswa Baba. Vamwe vedu takapfura nepanorwadza. Takamanikidzwa nekuda kweupenyu. Takabereka zvibereko zvisina kufanira. Asi mangwanani ano tinzwirei ngoni. Asi mangwanani ano sanganai nesu Baba. Imi munorapa moyo yakaputsika. Imi munodzoreredza zvakabiwa nemuvengi. Mangwanani ano dzoreredzai Baba. Mangwanani ano dzoreredzai moyo yedu. Ngainatswe nezita raJesu. Ngaigonerwe nezita raJesu. Tauya Mweya Mutsvene waMwari. Regai kuti siya tiri toga Baba. Makati siya tiri toga tinoparara Ishe. Regai kuti siya tiri toga Mutsvene. Ndinokumbira nyasha dzenyu nengoni dzenyu. Chitigonesai samasimba ose. Chibatai mumwe nemumwe wedu. Munoziva zvamakadyara mukati medu. Hamuna kutituma tisina chinhu Baba. Asi makaisa kubwinya kwenyu mukati medu. Makatizadza nekubwinya kwedenga. Makatizadza nembiri yenyu Mutsvene. Chitigonesai kufamba mumbiri yenyu.
chitigonesai kufamba mukubwinya kwenyu makanaka makatendeka Mesiya muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Tanamatira in unwavering faith. Takanamatira mabasa ekutenda. Toda kunamatira moyo yedu. Ukatarisa shoko raMwari rinotanzi a man's heart is desperately wicked. Who can know it? But I, the Lord, discern the motives of the heart. Patiri kuti mabasa aya ekutenda. Kuti Baba tigonese. Nekuti takabatira mudambi. Takabatira mukusaziva. Paanoyedzwa nemoto. Mabasa aya haamire. Paanoyedzwa nemoto. Mabasa aya anoonekwa asina kukwanira. Nekuti Mwari anotarisa the posture of the heart. Mabasa aya ari kubva from the right place here. Mabasa aya ari kubva from the right heart here. Mabasa aya ari kubva pakadini kwa what is motivating these works? What is the motivation behind these works? Is it our selfish ambitions? Is it kuti tionekwe nevanhu? Kuti is it kuti vanhu vagonditi uyu anoita zvakadii? God does not look at the outside appearance. He looks at the posture of the heart. Toda kungochemerera moyo yedu. Nekuti pamwe pacho Mwari paanotiropafadza. Tinogona kurasika. Topindwa nemweya yamanyavi, mweya yekuzvikudza. Tokangana kuti chakatisimudza inyasha. Chakatirangarira kuti tive mukati menzvimbo ino inyasha. Kuti inyasha dzatakawanirwa. Mangwanani ano tiruda kurindira moyo yedu. Kuti Jehovha natsai moyo yedu. Jehovah rapai moyo yedu. And when you look at the human heart, there is an evil in all of us. I like this illustration. And when you look at a gold bar, you will never tell kuti there are impurities. But it's only when you melt it under certain conditions that you can see the impurities rise up. And for all have sinned and fallen short of the glory of God. Kuti when the situation, when the conditions become favorable, you see those habits sticking their heads up. They are rising kuti aonekwe. Asimangwanani ano tunongoti Jehovah. Rapai moyo yedu. Tunongokumbira praise and worship ingoti tumagamirira nemastanza mashoma. Tingoti torai moyo wangu Baba. Munyikei muropa. Ndishambidzwe ndicheneswe sechando chamatsutsa kuti mabasa aya paachayedzwa, mabasa aya paachatarirwa, agoonekwa akakwanira, agoonekwa asingawanirwe mhosva. Mushure mozvo tongoenda pamberi paMwari kuti Baba zvose zvinonditadzisa kusangana nemi, sudurudzai mwanakomana waDhavhidha, ndiwanireiwo nyasha mwanakomana waMwari. Tichangoenda pamberi paMwari nemastanza mashoma tosvika patinonyengetera. Torai moyo wangu unyike muropa torai moyo
moyo yedu Baba, tiri kuisuma muruoko rwedu mutsvene, tiri kutaura nyasha mwanakomana waMwari, tichenezei mutsvene werugare, tiruramisei moyo yedu Baba, tinzverei mangwanani ano Baba, onai reconciliation, mutitungamire munyasha dzenyu, mutitungamire kukona kwenyu Baba, nanzai moyo wangu Ishe, nanzai moyo wemwana vangu Baba, nanzai moyo yemhuri yangu Baba, nezita raJesu, emutsvene ndinokutendai, emutsvene ndinokupai mbiri, ndimi munonzvera moyo Baba, ndimi munoruramisa Ishe wemasimba wose, mangwanani tachema Baba, mangwanani ano tachema kwemunhu, wavaJudha, ndinozei mwanakomana waDhavhidha, mutsvene werugare, zvivi zvinobatirira matiri, mutsvene ndiri kutuma kwangu, ngazvipiswe nemi Baba, ngazvipiswe nezita raJesu, ela ramosana rakashema, ela ramoshima ndakashesha, autsumanda kautsumanda, ela ramosa nakashesha, ave ramosa nakasha, ela ramosana rakashima, Baba nezita raJesu, vakatendeka mutsvene, vakatendeka shumba yerudzi rwavaJudha, tinokuongai Baba, tinokutendai zvashamisa, rapai moyo yedu Ishe, rapai moyo yedu Baba, ngainaswe nemiche wako, ngainaswe nezita raJesu, ndinotaura ukuru wedu, handiende yesheka, ende yakashesha, amutsonatsosa, era ramosana, era ramosasa, era ramasimanda yakasha, era ramasana kashesha, Baba nezita raJesu, mutsvene makatendeka, ndinokurumbidzai Baba, Mwari wangu muri Mwari, unoshamisa Baba Jesu, unoshamisa Baba, vakazouya Baba, kusunungura vakatapwa, vakauya Jehovha, kuporesa vanorwara, kusunungura vakasungwa, torai chingwa yenu mutsvene, torai chingwa yenu zvashamisa, rapai moyo yedu Baba, netsai moyo yedu Jehovha, ela remosana remosha, kautsumanda, Baba nezita raJesu, muri Mwari, ela remosa, ela remosana, ela remosana rakasha, mutsvene, ela remosana rakasha, Baba ela remosa, unoshamisa mutsvene, makafanira nerumbidzo, makafanira kupuwa mbiri, rumbidzwai zvoshamisa, rumbidzwai mweya mutsvene waMwari, muzita nemuropa raJesu. Haleluya. Nekuda kwenguva yedu hatichakwanisa kuenda through the other prayer points, asi ndoda kungokumbira kuti tingoenda pamberi paMwari and just thank him for this service. We want to thank him for healing. We want to thank him for restoration. We want to thank him for wholeness. Oh, there's so much at our redemption table this morning.
Oh, there is so much at our redemption table. If you need peace, it is available. Joy is available. Restoration is available. It's available. All you need to do is just open your heart and receive. All we need to do is open our hearts and receive. Ati unganitsire pasina mudikani asanoti unzamuwapa wake kuti atiropafadze mangwanani anotora zvauri kuda neistafura pamberi pedu tora zvauri kuda patafura mangwanani ano because he has given us liberally. Ngatiendai pamberi paMwari makatendeka Ishe wemazimo wose. Oh, muchene muri Mwari, muchene muri Mwari. Ndinotenda netafura iri pamberi pedu, ndinotenda nekukona kwenyasha. Maita yedu netafura yamatigadzirira, maita yedu nezvamatigadzirira Baba. We partake of it by faith, we partake of it in the mighty name of Jesus. Baba, tinotora rugare rwedu, tinotora mufaro wedu, tinotora utano wedu Baba. For you have made it available, you have made it available. Oh Father, we worship you, Father, we honor you, Almighty God. We glorify your holy name, be exalted in our midst, be glorified in our midst. Oh, thank you, Father. Thank you, Holy Spirit, that you have dealt bountifully with us, that you have loved us with a perfect love. Oh, Makanaka Messiah, Makanaka Mutswene, tinokutendai mangwanani ano, maita yenyu Mutswene, nezvekudya zvakatiringana, maita yenyu Jehovah. Shotakatirikana mangwanani ano nesimba renyu rinozadziswa muutera wedu. Oh, mweya mutsvene puhai mbiri, ndinokupai, ndinokupai mbiri. Makanaka, makatendeka, zita renyu ngarikudzwe. Oh, tinokutendai neuwapo hwenyu, nesimba renyu mwanakomana waMwari. Tinotenda nesimba rengoni dzenyu riri pakati pedu mangwanani ano. Oh, simba renyu rinoshamisa, ngarisangane nesu Jehovah. Simba renyu rinoshamisa, ngarisangane nesu Baba. Kusunungurwa kwevakasungwa, kuremererwa kwevareshimana, vanorwara vaponeswe, vasina vagamuchire nezita raJesu. Makatendeka mweya mutsvene, tinokurumbidzai, maita yenyu mutsvene, zita renyu ngarikudzwe, umambo hwenyu ngausvike. Tinodzorera rumbidzo dzose kuri, maita yenyu Baba nekutendeka kwenyu, zita renyu ngarikudzwe. Tinokuongai, tinokupai mbiri, dzumba yerudzi rwavaJudha, torai nzvimbo yenyu pakati pedu muzita raJesu. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Timbomoresane muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ikhona indawo emzimeni omkhulu ebukhosini bukaNkulunkulu. Yeah.
paKalvari, toro wezivi zangu, ndorasira paKalvari, toro wezivi zangu, ini ndorasira, iwo toro, ini ndorasira, iwo toro. Hallelujah. Hallelujah. Mazwano ndikufarira text iri kuna 2 Timothy chapter number 1 verse 7. You know, I did not give you the spirit of fear, but I gave you power, love, and sound mind. Ndoda umbotendera present worship nasi kuyenda newe kuyenda. Pane chinhu 1 chandiri kuona chavanogona kunge vakabatirwa kutotya kuti ndikatambira Mwari chii chinoitika, ndikaimbira Mwari chii chinoitika. I want present worship to give it to me. I want to release you in the spirit, to release you to go beyond where pamusati mambosvika. Chechi ngatitenderanei mangwanani ano. One thing that I have realized, woswe ikango disturbed inodzokera mudende rayo. Painodzokera mudende rayo, I cover distance. Iwewe mangwanani ano ingoti whatever is intimidating me, I'm making a choice that I will celebrate the Lord. I'm making a choice that I'm going to sing.
I am making a choice that I'm releasing my spirit unto the Lord. Matambudziko aripo, zvinorema zviripo, but mangwanani ano ndakudzosera mweya wangu kuna She. Bona Silas mumwe musi vakarohwa vari mujeri vasingazive kuti chii chichaitika kwatiri. Iwewe pamwe hausi kutoziva, bada kungoti mangwanani anoti Mwari, I want to give you my spirit. I want to give it back to you. Do you know kuti nhamo panyika hadzifi dzakapera? It's a decision yekurumbidza Mwari anovhura masuo zvakadaro. Amen and amen. Zvakadaro. Ndoda kukumbira mweya waShe umboburuka mukereke muno. Isusu tiri Pentecostal Church tinofamba nemweya. Simba redu riri pamweya. Simba redu riri pamweya muchena. Jesu voti regai kubuda muJerusarema kusvika mapfekwa nemweya. Kureva kuti kufamba kwedu kune chekuita nemweya uri pamusoro pako. Ndosaka shoko raMwari richitaura richiti handina kukupa mweya wekutya, kureva kuti pane mweya wakaiswa mauri unofana kushanda. Ende zita raMwari rinotokudzwa kana mhepo dzasimuka, ndopavanoratidza umwari hwavo. Unodzananga nchizvifunga so ndikati Samsoni anoti ndakambopisa minda yevaFiristia, Mwari vandipa simba. Inini futi Samson ndakambobvarura shumba, Mwari vandipa simba. But this time handisi kupiwa simba naMwari, ndiri kukumbira simba kuna Mwari kuti ndimboripira maziso angu. Kana usina simba rekunamata, rikumbire mangwanani ano uti mweya ndipfekei, mweya waMwari ndipfekei, simba raMwari ndipfekei, nekuti makambopfeka vamwe vakakukumbirai mukavatendera kusvika pamberi penyu. Not present worship ichiimba, imborilisa mweya wako kuna She, udzosere kumuridzi wawo. Uti Mwari wekudenga, ndinotendera muviri wangu nemweya wangu kurasikira mamuri, kudurura mweya wangu kwamuri mangwanani ano. Praise and worship. Handisi kuti endai kuworship, tangirai kupraise kwacho, tigoenda kuworship, tirumbidze Mwari. Mwari vachitiitira zvakanaka muzita raJesu. Hallelujah. Kariente vangeri, kariente vangeri rashe, kariente vangeri, kariente vangeri rashe, rine moto vangeri, rine moto vangeri rashe, oh chingurina kuta kuti rine moto, ah chingurina kuta kuti rine moto, ah chingurina kuta kuti rine moto, iwe chingurina kuta kuti rine moto. Fire, fire, vangeri, fire, fire, vangeri rashe, fire, fire, vangeri, fire, fire, vangeri rashe, oh chingurina kuta kuti, ah chingurina kuta kuti, iwe chingurina kuta kuti, oh chingurina kuta kuti, ai, rine moto vangeri, rine moto vangeri rashe, rine moto. Amen. I have a very big God, oh. He's always by my side. A very big God, oh. By my side, by my side. A very big God, oh. He's always by my side. A very big God, oh. By my side, by my side. I have a very big God, oh. He's always by my side. Very big God, oh. By my side, by my side. I have a very big God, oh. Oh, he's always by my side. Very big God, oh. By my side, by my side. I have a very big God, oh. Oh, he's always by my side. Very big God, oh. By my side, by my side. I have a very big God, oh. Oh, he's always by my side.
chimboita mheremhere tizwe iwe, chimboita mheremhere tizwe, chimboitira Jesu mheremhere. Ai mheremhere ndekuitira praise team. Ndati chimboitira Jesu mheremhere tizwe. Hallelujah. Tinotendawo nenguva yatapiwa yekuti timbobvaruka. Handiti? Saka isusu takukumbirawo dhedhi namama kuvapawo nguva yavo yekuti vapopote. Ndavara ndikaverenga ndakati hanzi akatamba kusvika vapopota. Haleluya! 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 Are you ready, somebody? Are you ready, somebody? Uchiona tauya kudai, tina kuya teka, aripo tinaye, anodzikinura. Uchiona tauya kudai, tina kuya teka, aripo tinaye, anodzikinura. Uchiona tauya kudai, tina kuya teka, aripo tinaye, anodzikinura. Tinobva mukusaziva, toenda mukuziva, tinobva muurombo, toenda muukumi. Takamutakura Jesu, takamutakura Jesu, takamutakura Jesu, takamutakura Jesu, takamutakura Jesu, takamutakura Mururu nemurito.
Toda kuti timupa Litimani maoko Timonzwa zvavari kuita handiti Mupei maoko titi Muliuze sokuna Litimani Toshienda pana besi mana handiti aiwa mupeiwo manyemwezve mupeiwo manyemwezve muliuze Toshienda pana keyboardist handiti aiwa mupeiwo kamanyemwe naye Tichipinda kuna drama handiti upei maoko drama tizoso Somebody scream! Betero kuna Jesu! Chimbobari padhuze neve high five. Muzoti wakachena wakanaka Mwari anokuda. Iwe ama anti satwenewe auna ndizwa mpostori ti noda iwe ama yepecho tisatseoka tisatwenewe we amutheledi noda iwe ama yepecho tisatseoka tisatwenewe sibuka Dino naiwe amaye pecho tisatse
tisatseuka wale akamirapo anondinyaradza anondichengeta anondimirira ayemaka anondinyaradza anondichengeta anondimirira ati anondinyaradza anondichengeta anondimirira asi anondinyaradza anondichengeta anondimirira omweya mutsvene ndinodaiwe amaye pedyo atisatseuka uritsime omweya mutsvene ndinodaiwe amaye pedyo tisatseuka kekupedzeseraia omweya mutsvene ndinodaiwe umira atisatseuka tisatseuka uritsime omweya mutsvene ndinodaiwe amaye pedyo atisatseuka tisatseuka uritsime anondinyaradza anondichengeta anondirevesa kuti anondinyaradza anondichengeta anondimirira anondinyaradza anondichengeta anondimirira ye anondinyaradza anondichengeta anondimirira omweya mutsvene ndinodaiwe Hallelujah. Amen and amen. Sinobva pane kumwe kupwinya tichienda pane kumwe kupwinya. Zinoshamiswa kwazvo iwona mabasa makuru iwo yakaitiwa newe iwo wose anorumidza iwo ukuru wari unoza iwo ukuru
siutsaniko zvizosanetsa initoziwa utsa jewo zanetsa zanetsa unoshamisa maskati unoshamisa madekona unoshamisa makuseti tichimuka munongoshamisa eyaya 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 hakuna kaita semi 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 kirosi zinopupura aya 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 makatofanira nerumbidzo yose makatofanira nekuongwa Jesu iye namashikatarava yeta yetatarabashikenenerosa you are worthy Jesus we glorify you muzita la Jesu hallelujah muzita Jesu benazareta hallelujah Jesus hallelujah Jesus hallelujah just continue to worship the Lord hallelujah tiri muvepo wa Mwari hallelujah chingosimudza maoko ako usvike paunorumbidza Mwari iye akafanira nembiri nokuvongwa hallelujah hallelujah we bless your name Jesus tinoremekedza zita renyu Jesu iyemi makatofanira nokuvongwa iyemi makatofanira nerumbidzo yose mangwanana ano we lift your name on high zita renyu Jesu ndiro ngarisimudzirwe zita renyu changamire ndiyo ngarihongwe muzita raJesu we worship you Jesus hallelujah Jesus Jesus hallelujah Jesus Hosanna, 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 Hosanna,
muchene wamwari Jesu weNazareta tikavachi kana tisinda kuzodza kwenyu mweya muchene tinokudai mangwanana ano mweya muchene we love tinokudai Jesu weNazareta tinokudai mweya muchene zvakanaka tinokudai Jesu chichirema tinokudai changamire mangwanana ano mweya muchene uyaiye kukupa irumbidzo mwari to show a gratitude to you Jehovah tinokudai mweya muchene wamwari tinokudai pamusoro peshese mwari wangu mangwanana ano tinokutendai tinosimudzira zita renyu mwari nokuti hakuna mumwe akafanana nemi tinokutendai mwari wamasiku ose tinosimudzira zita renyu Jesu iyemi makatofanira nekuomba mazita evanhu ngavadzikisirwe renyu zita Jesu risimudzirwe tinokupai mbiri panzvimbo ino we love you Holy Spirit tinokudai mweya muchene wamwari tinokudai Jesu tinokudai mangwanana ano makanyanya nokunaka makanyanya Jesu weNazareta rumbidzo nembiri yose kwamuri iyemi Alpha naOmega makanga muriko musha wako mwari wasingashanduke mweya muchene tinoramba tikusimudzirai muzita raJesu weNazareta we worship you Jesus. Glory be to your name, Jesus. We worship you, Jesus. Hallelujah. Mangwanana ano kereke mweya muchene ari pano mangwanani ano mweya muchene simudza moyo wako mweya muchene ari pano tikaverenga kuna Matthew 17 nyaya tiri kufamba nayo hanzi mwana uyu zvaiti zvikamubata zvaimuwisira mumoto asi there is one day raakasangana naJesu vadzidzi vazvitadza paakasangana naJesu just that one day rakachinja the whole story mangwanani ano mweya muchene akakubata mangwanani ano your story will change tinangoti tiri mweya mumwe chete yoyo praise team tingoti chasara panyika pano kunamata tingodzokera pamberi pamwari tingoti mwari nhasi this is the day imboonaiwo zvamunoita neupenyu hwangu imbonzwaiwo nyaya yangu mangwanani ano simudza mwoyo wako mangwanani ano praise team. Midzimu takambopira hazvina kubatsira chasara panyika ino ndete kunamata chasara panyika ino ndete iyo midzimu takambopira hazvina kubatsira Shina
ngaaremekedzwe Mwari uyu. Hallelujah. Anoshamisa Mwari uyu. Jesus. Ukarangarira upenyu hwako pamwe pawakapfuura napo ukanzvengeswa. Anoshamisa Mwari uyu. Tichakamira ngatiite mheremhere tichingorumbidza Mwari. Muzita nemuropa ramambo Jesu. Haleluya. Muzita nemuropa ramambo Jesu. Haleluya. Ukaverenga pana Luke chapter 5. Zvinonzi vairedza hove usiku hwese, hanzi tatambura hatina chatabata. Jesu ndobva asvika zvikanzi cast your nets onto the deeper end. Hazvina mhosva kuti vakange same position same place pasina kubata. Obedience. Pavakanokanda hanzi vakadeedza vanga vari padhuze mabasa ekutenda. Havana kuora mwoyo pavakanzi kandai. Mangwanani ano tira kutenda mufundisi netheme ine upenyu yekuti tikafamba nemabasa ekutenda ane results. Ngatifarire mufundisi ari panzvimbo netheme yakanaka. Baba naamai tinokufarirai muzita nemuropa ramambo Jesu. Tingawane patinogara kereke tichiroera maoko praise team nekuti tungamirira kuimba kwakanaka. Ngoko kwazo ari ku left na ari ku right kuti kugara kwacho kusanyanye kurema. Mangwanani ano kereke nguva dzedu dzafamba, asi Mwari vanotigonesa pamwe pacho kana mweya mutsvene achiita zvaanoita hatingamupikise, hatingamumhanyise. Mangwanani ano regai tisvike panguva yatinokwazisana nekufarirana. Regai nditore mukana uno kufarira nekugamuchira utungamiriri hwepanzvimbo ino. Ndinoda kungoti farire church board muzita nemuropa ramambo Jesu. Haleluya. Ndinoda kungoti tifarire vana vedu veSunday school. Vana vanotiitira zvakanaka, pamwe pacho kubasa kukarema. Ukafunga kuti ndine vana vari kumba uku, zvinongokupa simba rekuti upfuurire mberi. Tifarire vana vedu Sunday school. Tinokufarirai muzita nemuropa ramambo Jesu. Haleluya. Yes, you can go to your classes. Tiri paugamuchana nagai nditore mukana uno kufarira vana baba nana amai vaona zvakakodzera kuti vauye kuzorumbidza Mwari uyu anoita munana vana baba nana amai. Inzwai kugamuchirika mukati memba ino muSunday yanhasi. Tinokufarirai nekukwazisai muzita nemuropa ramambo Jesu. Haleluya. Yes, regai nditore uno mukana kufarira youth yedu ngaisimuke tingokufariraiwo zvakasarudzika. Mayouth ngatingosimukai tigokuonai nekukufarirana. Hanzi nevamwe unongosimuka uchicheuka uchionawo. Vabereki ngatifarire youth yedu vana vedu muzita nemuropa ramambo Jesu. Haleluya. Regai nditore uno mukana kugamuchira nekukwazisa our teens. Mateens munogona kusumuka tikufarireiwo. Imi mamutarisani munongosumuka chete. Naika sumukai tikufarirei muzita nemuropa ramambo Jesu. Haleluya. Yes. Panguva ino tine alright, ndisandaenda ku-item yatinayo 1. Regai ndingofarirawo mavisitors. Tine mavisitors here auya kekutanga nhasi tingokugamuchirai nekukufarirai. Kana muripo sumukai muri pamuri ipapo tigokuonai tigokugamuchirai nekukufarirai. Varipo here mavisitors vatanga kusvika kekutanga? Yes. Yes, yes. Maashers vakamira ava ndokumbirawo muvabatsire vauye kuno tigongovafarira nekuzivana muzita nemuropa ramambo Jesu. Maashers vabatsireiwo vauye. Vauya, oh, ira pamwe chete vaenzi vedu vari pano. Vauya, oh, kuzoshandira pamwe, oh, vaenzi vedu vari pano. Vauya, oh. Do we all understand Shona? Alright, zvakatinakira. Vaenzi vedu tinokufarirai tinokugamuchiraiwo pano paAFM Roadport Prayer Center. Saka ndoda kungoti tizivane. Ndichazviintroducer nemuto iwoyo mozozviintroducer. So munongotiudza kuti basically ndimi ani
baba kana amai ningi mabva kupi motudzo akukokai kana mationa masocial platform social media platforms edu munongotaura then uyezve motiudzawo kwamunogara saka ndichatanga nevari kunoku mushure meunge ndapedza kuzviintrodusa kuti mundizive kuti ndinani ini ndinoitwa baba Nyamunga ndinogara kuFlorida ndiri murume ane mukadzi mumwe chete nevana 3 pari zvino then ndinopinda pano pasi pababa namai mufundisi Jiriji. Haleluya. Ndonzi Tina Shikamba ndauya nabereki vangu agara apo. Kugara muno muRoadport. Haleluya. Ndinonzi Maika Karawa. Ndakokwa nababa namai Tolani ndiri tete vavo. Ndinobva kuZimbabwe ndangoshanya nasi. Haleluya. Ini ndoitwa Ethel mwana. Ndogara muno muRoadport. Ndakokwa naSister Juliet. Amen. Nokwasei muse mstara Jesu. Ndinonzi Mai Brian. Ndogara kuNorthgate. Ndakokwa namai vangu vakagara. Amen. Ndinoita Mai Ruzane ndakokwa natete vangu vakagara apo vanonzi Sera ndo vandauya navo. Amen church. Ndoda kutenda Mwari nechipo cheupenyu mangwanani anhasi. Zita rangu ndinoitwa saPrince Tolana. Ndinogara kuMidrand ndakokwa nababa namai Tolana. Amen church. Ndindoitwa baba Dzingai ndinobva kuZimbabwe. Ndingori paZororo ndakashanyira vana vangu ndovandikoka baba namai Dzingai vari munomu. Ndinonamata pasi pesangano rinonzi Omega Family of Churches riri kuZimbabwe pasi pautungamiri hwaApostle Crispin Mahoho. Thank you. Right, Amen church. Right, ndinoitwa baba Naila nauti Terence Mtibura. Ndinobva kuKZN kuPietermaritzburg. Pano ndakokwa nevazukuru vangu mhuri kwaMagwenzi nemhuri kwaMtibura. Ndinotenda nekuti gamuchira kwamaita. Greetings, church. My name is Busisiwe Maposa. I'm from Vidborki. My mom told me about the church, but she couldn't come today. I'm happy to be here. Nokwasai mese nestara Jesu. Ndinoita Priscilla Dzingai. Ndakokwa nababa namai Dzingai. Ndinotenda. Vaenzi vedu ndoda kutendai nekuuya feel at home. Mapepa amakabata pane mapepa mairi. One racho munongofila information iri kudiwa ipapo. Then musati maenda morisiya munokwanisa kungopa maashers vakamira vane matags akafanana nerina mama. Kana kuti munguva yeoffering munogona kuuya naro morisiya offering basket. Kana makakundikana pane izvozvo panopera service secretary achada kukuonaiwo nekungokukwazisai nekukuzivai for 2 minutes pamasofa ari pazasi pakona apo padhuze nedhoo iro. Saka munokwanisa kuzongomasiya ipapo. Rimwe racho munoenda naro kumba pamune maita mukana kungoverengawo rinongokuudzaiwo nezvechechi ino yamasvika nhasi. Feel at home mungatora henyu nzvimbo dzenyu. Tinokutendai nekuuya. Tiroyere maoko mavisitors vachitora nzvimbo dzavo. Nguva ino rega ndiisire kuma items present worship team ine item ndokumbira kuti muuye be short and precise. Uyai mutore nguva ino. Mwari baba vedenga chose Mwari baba vedenga Tosangana tichivarumbidza tichivafari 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 Mwari baba
Mwari Baba, Mwari Baba. Oh, tizere nemufaro. Oh, tizere nenyasha. Oh, Mwari Baba vedenga. Oh, chose torumbidza. Ishe Mwari Baba vedenga. Chose tinorumbidza. Tichivafarira. Tinoda kutenda nekuimbirwa kwakanaka. Zviri kuona zviri kutiitira zvakanaka. Panguva ino rega ndidedze sekretari agotiudza mafambiro atiri kuita. Tiroere maoko sekretari vachiuya nezviziviso. Tinotenda regai tiomberere Baba Nyamunga nekucheya kwakanaka uye tichitendawo present worship team nokutiitirawo items zuva ranhasi. Ndiri ipapo regai ndikumbirewo sekretari Women Fellowship vangotitangirawo nechiziviso chakanangana nababa Baba Jiriji netimu yenyu uyaiwo mutipowo chiziviso chokutanga muzuva ranhasi. Ngativaombererei vawane mafambiro vachiuya kuno kumberi. Atenda secretary. Baba Tongo. Uyai tipe chiziviso. Ouya. Viki ino. Kuti zvifambe fa Valentine. Tangai mabhadharira baba mari yekembi. Hallelujah. Ndokunobva nyasha idzodzo dzokudiwa
Amen. Handidi kupedza nguva. Ndakamira kunona na baba ve-leadership ye-men's fellowship kuti tipe chiziviso. Ndivo vari kutaura izvezvi. Saka musi wa-21 kusvika 23 February tinenge tine kembi yana baba. Vana baba tinoda kukurudzirai mose kuti ikembi yokutanga kwegore. Kana ukasasumuka panosumuka vamwe, watosara. Patinozondosvika kuna December koyo unenge uchingoteverera uri kumashure, vamwe vari kumberi mberi. Saka ngatibatiranei pakembi yedu yokutanga. Vanoita masports vanozviziva pa 100 meters. Ukambosara uchicheuka kuti vamwe vasumuka here, unotowana mukombe waenda. Endei kukembi vana baba musi wa-21 23 February. Zvizere nemafambiro atichaita toda kusiyira kuna admin vedu. Hallelujah, hallelujah. Camp chinhu chakanaka chakatinakira. Amen. Tinotenda kuti vana baba patienda kukempi tinodzoka tashanduka, ta-improve in our standing before God and before men. Hallelujah. Regai nditi patinoenda kumakempi tinotsvaka mavenues edu, vanenge vachida quotation nenhamba yevanhu vachauya in advance. Saka pane nhamba yatakatonyoresa kare. Tiri kukurudzira vana baba vose vari muchechi tiende, nekuti takaronga tiine mupfungwa kare. Hallelujah. Naizvozvo after this church service vana baba tichatozosara tononyoresa mazita edu kuprayer room uko. Regai ndingoti muripo wacho is 700 chete. For the past 2 years we've been paying 600. Pangowedzerwa ka 100 rand kuti tiimprove our camp. This time around tiri kuenda kunonzi kuMahalis retreat resort. It's a new place, ine new features. Inotipa mukana mutsva wekuita zvimwe zvasatamboona. Amen. Saka vana baba ngatifarirei kembi yedu ine venue yatisatamboenda. Titange pamwe chete this time around. Tichange takabatanawo zvakare neRandfontein, varume kuRandfontein. Saka it will be a nice time. Tichange tine a guest pastor as well, anenge achibatsirana namufundisi wedu. Saka ngatiuyei neuwandu hwedu tinobatirana gore richitanga muzita raJesu. Hallelujah. Ndoda kudzorera nguva kuna secretary tatenda. Tinotenda. Regai tiombererewo vana baba vachinogara pasi. Regai nditangewo nechiziviso chabva kuboka ranamama, our ladies department. Vanotizivisawo kuti from the 7th to the 9th of March hanzi tichangewo tine our first ladies prayer camp yegore ichange ichiitikwa kuMahalis retreat, uye muripo wacho hanzi wakafanana newana baba, it's 700 rand. Hanzi vanokumbirawo kuti vana mama vese vanoda kuinda uko hanzi ngatinyoresei uye tichibhadharawo madeposit kuna mai mugando. Vana mama vanotizivisawo kuti vari kutengesawo mathemed t-shirt. Imwe hanzi iri kuita 150 rand. Hanzi vese vanoda kumaona, vanoda kumatenga ngationeiwo Sister Joyce na Sisi Enes kumashure uko. Mayouth vachangewo vane yavanotiwo youth day musi wa-15 February. Vamoyo neboka renyu ngatigadzireiwo chiitiko ichi. Tichangewo tine chirayiro chedu chemwedzi uno waFebruary musi wa-Sunday 23 February. Vanoshanda kumiri washe ngatigadzirireiwo chiitiko ichi. Mangwana hatina prayer, hatina fasting, asi ngatinyengeterei tiri kudzimba. Vana mama vanotizivisawo kuti musi weThursday hanzi tichangewo tine our first prayer and fasting yedu. MaThursday prayers hanzi atanga, saka hanzi vana mama ngatigadzirireiwo chiitiko ichi. Kapo dzinotizivisawo kuti musi weFriday 14 February hanzi tichangewo tine Valentine treat yedu pano pachechi. Ndinovimba vhiki dzakapera vakatizivisa kuti tichange tichifamba sei. Hanzi ngatiuyei nenguva dza6:30, asi event yedu ichatanga na7 o'clock. Kuchangewo kune ladies meeting musi wa-22 February
izvo zviri pakalenda pedu. Vasikana veyouth ngatigadzirirewo chiitiko ichi. Musi wa1 March kuchange kune ichangewo iri Sunday School Day. Vanyabadza netimu renyu ramunoshanda naro ngatigadzirirewo chiitiko ichi. Mapoka anotevera anokumbirawo kuonekwa panopera service yedu neutungamiri. Ndichatangawo netown cell group inoda kuonekwawo neutungamiri Vitpog, Florida cell group uye hanzi Rodiport West isare futi zvakare. Our media and marketing team vanongoramba vachitikurudzirawo hanzi handei pamasocial media platform. Vanowanikwa paFacebook, vanowanikwa paTikTok, vanowanikwa paYouTube nemaInstagram. Hanzi handei tinolaika nezvavanoshare pamaplatform ava. Mufundisi vachange vari pano musi wechipiri kubva nguva dza9 AM kusvika 3 PM. Vese vanoda kuona mufundisi yakasunungukawo kuuya panguva idzi. Uye tinokwanisa futi kuita maappointment kune vanenge vakabatikana panguva. Nhamba dzokuita maappointment ndo dzakaiswa pamadziro apa. Ndinokumbirawo panopera service ino vaenzi vese vamira kuno kumberi ngationanewo paconnecting lounge pakona apo. Ndiri papo zvekare ndinongoti ngatingorambaiwo tichikoka hama neshamwari kuti vauyewo kuno kukereke. Regai ndipedzise zviziviso mangwanani ano ndichiti our tithe and offering remains an important part of our commitment to the church. Tiri papo tinokurudzirwawo kubhadhara zvipo nezvegumi tichishandisawo nzira dziri pamadzira apa. Tinokwanisa kuita ma-EFT, tinokwanisa kuita ma-ATM deposit, uye kumashure kune swiping machine kana kuuya nazvo zvipo panguva yeoffering. Ndisati ndadzosera nguva nokuzara kwayo, regai ndikumbirewo Professor Nyabadza vauye vatipewo chiziviso chokupedzisira chakananganawo neSunday School. Tinotenda. Mazvita enyu secretary. Hallelujah. Amen. Ndangoti ndingoya pano nenyaya yevana vedu. Regai ndibatsirewo vakatanga kupinda nesu maybe kupera kwegore kana gore rino. Pano tine Sunday School inopindira maSunday School rooms ari kuseruko. Tine varayiridzi variko. However, tiri kungokurudzira because tiri kuona manumbers edu ari kukwira. Kana paine vanoda kuti joinawo makasununguka zvachose kuuya kuzobata nesu, munondionawo toita zvinofanira kuitwa kuti zvitiitire zvakanaka. Zvatinoita kuSunday School tine maboka anokwana 4. Tine vana vanobva pamakore 3 kusvika pa5, tozoita 6 to 7, 8 to 9, then ma10 to 12. Kana uine mwana ari pamazera iwayo, munokurudzirwa kuti mwana iyeye ngaanga achienda achinotamba nevamwe kuSunday School uko kana kuti kuseru uko. Hallelujah. Tine chirongwa chakanaka, tine mabhuku atiri kugadzirira vana vedu. Iko zvinezvi we have finished one of them. It's about a 200 page book. Tiri kushanda nerechipiri racho. Zvikanga zvaita zvakanaka, tichauya ndichizomapresenta pano kungoitira kuti vana vakwanise kuramba vachingoshanda vasingarasi mapepa pese pese, uye kuitira kuti mimi vabereki muzoziva kuti mwana anga achiitei panopera gore kana kuti panopera half a year, zvichitiitira zvakanaka. Tiri kuda kutangawo registration yevana vedu, vana veSunday School. Gurupu ranga richishanda ratatakaisa vabereki harichashandi for 2025. Kana muinaro pamafoni penyu makasununguka kuridzima. Takatozviona hedu kuti kune vamwe vakaexita. Pandakazotarisa kuti vaexitire ndobva ndazoona kuti aiwa havasisina vana vari kuSunday School. Kureva kuti pane vamwe vari kupinda mugurupu iroro nevamwe vari kubuda. Saka tichaisa pachurch group zvigotiitira zvakanaka. Vanenge vasingagoni kuregister online vana vedu, ndichauya nemapepa next Sunday. You can register using my physical copies. Zvotiitira zvakanaka. Vabereki tinokurudzirwawo kupa maoffering kuvana vedu pavanenge vachiuya kuSunday School uko, zvigotiitira zvakanaka. Vakure vachiziva kuti kukereke or kuimba yaMwari kunobviswa offering. Nyasha dziwanzwe. Regai ndidzosere nguva kune vari kucheya muzita raJesu. Amen. Amen. Tirovere maoko vese vapa zviziviso. Inini nguva yangu yandapiwa pano yakunopera, asi isati yapera regai ndifarirewo mhuri yangu yandakapiwa naMwari. Kumba kwedu tina amai Nyamunga, ndine vana 3 sekutaura kwandamboita pari zvino chete chete. So kuna
tine mateenagers mairi ne1 ari kusunday school. Kereke ndibatsirewo kufarira mhuri yangu muzita nemuropa ramambo Jesu. Haleluya. Uyezve ndina mama vari pakati pedu mukereke ino, ndina mai nini vari pakati pedu nemhuri yavo mukereke ino. Regai ndingovafarirawo muzita nemuropa ramambo Jesu. Haleluya. Kereke takasimuka, regai ndingotaura zvinhu zviviri tichisimuka tichigadzirira mushumiri. Ndinowo zvandaona hameno kana mazvinotisa kuti press team yakapfeka green, secretary wavo yavakapfeka green vakapa zviziviso. Ininiwo ndandiri program director wenyu ndakapfekawo green. Mushumiri akuzouya akapfekawo green. Tiroere maoko mufundisi wachitora nguva ino, gadzirira mwoyo wako yanguva yekushumirwa muzita nemuropa ramambo Jesu. Haleluya. Hallelujah. Hallelujah. Can somebody shout power? Can somebody shout power? Can somebody shout power? All right. Titende mwari mangwanani ano nekuda kweservice yanhasi. Titende mai mukomba choto vanga vachititungamirira kuintercession muzita raJesu. Hallelujah. Tigotenda baba namai nyamunga vanga vachicheya pamwe chete nasekretari vatipa zviziviso muzita raJesu. Hallelujah. Ugotendawo iwe wauya kuchurch. Hallelujah. Just thank yourself for being in church. Can I ask the reading of the word whilst we're still standing? If God willing, can I ask the reading of the word whilst we're still standing? Marivati batsiri. Hallelujah. Mafoni angu bayo. Hallelujah, hallelujah. Toda kuti tiverengerwe ku na Isaiah chapter number 41 verse 10. Isaiah chapter number 41 verse 10. Tichaverenga kuna Isaiah 41 verse 10. Naizvozvo usatya nekuti ndinewe, usavhunduka nekuti ndini Mwari wako. Ndichakusimbisa uye ndichakubatsira. Ndichakutsigira neruoko rwangu rwerudyi rwokururama. Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. Yes, I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. Hallelujah. Joshua chapter number 1 verse 9. Handina kukurayira here, simba utsunge mwoyo. Usavhunduka, usaora mwoyo, nekuti Jehovha Mwari wako achava newe kwose kwaunoenda. Have I not commanded you? Be strong and of good courage. Do not be afraid, nor be dismayed, for the Lord your God is with you wherever you go. 1 Samuel chapter 16, 13 and 14. Then Samuel took the horn of oil and anointed him in the midst of his brothers. And the Spirit of the Lord came upon David from that day forward. So Samuel arose and went to Ramah. But the Spirit of the Lord departed from Saul, and a distressing spirit from the Lord troubled him. Saka Samuel akatora gonamo mbere mafuta, akamuzodza pamberi pemadzikoma ake. Uye akabva pazuva iroro mweya waJehovha ukauya pamusoro paDhavhidhi nesimba. Ipapo Samuel akaenda kuRama. Zvino mweya waJehovha wakanga wabva pana Sauro, uye mweya wakaipa wakabva kuna Jehovha ukamutambudza. Hallelujah. May the good Lord bless the reading of the word as we take our seats. Tichigara pasi. Regai toona kuti sister Rumbi vanopinda muchikoro vakabudirira. Ukagara kure zvinonetsa, you can just stand next to me so that I can see what you are saying. Paunenge usina kugona unongodarika ungodai musoro
kusvika wajaira naye. Hallelujah. I want to speak about power. ndoda kutaura nezvesimba. Takatarisana nemazwi maviri. Looking at two words. Fear and faith. Kutya nekutenda. Hallelujah. Faith increases. Kutenda kunosimuka. Fear also increases. Kutyawo kunogona kusimuka. Hallelujah. Munhu wese Every person anoshanda works nekwaakabva. from where he comes from. Ukamboshishidzirwa, If you are scared, if you are threatened, yes. Thank you. Ukamboshishidzirwa, if you are threatened, ukazoshishidzirwazve, if you are threatened again, it's easy to be scared. zviri nyore kuti utye. Amen. Ukambotenda, If you have faith ukakunda, and you prosper, zvinokupa mukana wekuti uzotenda futi. it will give you another chance to have faith again. Saka kana Mwari vachida kukushandisa, If God wants to use you, vanodzokera pavakambotenda before. he goes back to where you have faith before. Kana Satani achida kukukanganisa, When the devil wants to use you again, anodzokera pavakambokundikana he zvakare. goes back to your failure. So the devil works in this way. Satan anoshanda nenzira They iyi. always remind you Anokuyeuchidza ma-failures ako. your failures. And Mwariwo zvakare And God also, vanokurangaridza he reminds you kukunda kwako, your wins, your victories. your victories. Right. Saka uchiona pakurarama kwemunhu, So if you see in the living, unoona kuti munhu akabatirira pakukunda here kana pakukundikana. you see if he's holding on fear or Faith. faith. Amen and amen. So I want to speak about power. Ndoda kutaura nezvesimba. If you don't have power, you're weak. Kana usina simba, wakaneta. Kana uine simba, you are not weak. If you have power, You are not weak. you are not weak. Kune munhu wandoda kutaura naye I want to nenguva talk to pfupi someone. kuti mangwanani ano This morning, utange kunzwa kuti ndine simba mandiri. start feeling that you have power in you. Where does the power come from? Simba rinombobvepi? Uri kuzvitora pazvivimbiso zvaMwari. We are taking it from the promises of God. Mwari vakativimbisa God promised us kuti akatipa simba. that he gave us power. Havana kutipa mweya He wekutya. didn't give us the spirit of fear. Vamwe vanhu vakamirira kuzoratidzwa kuti simba racho iri. Some people are waiting for someone to show them the power. But riri mauri. But the power is within you. Rinoda iwewe kuziva kuti unaro. It needs you to know that you have it. Amen and amen. Mwari vanototaura zvakanaka. God speaks well. Vachishandisa Paul. Using Paul. Vachitaura kuna Timothy. He's talking to Timothy. Vakati ndakakupai simba. Saying, I gave you power. Ndikakupai mweya werudo. And I gave you the spirit of Handina love. kukupai kutya. I did not give you fear. Chinhu chese chiri kukutomenda uri kuchitya. Everything that is tormenting you, you are afraid of it. Chinhu chese chauri kutadza kuva nacho uri kutya. Everything that you don't have, it's because you are fearful. Kune munhu wandiri kutaura naye mangwanani ano. Am I talking to someone? Ndoda kuti umborangarira kuti chii chiri kukushishidzira. I want you to remember what is it that is threatening you. Devil vari kushandisa zvipi kukudzosera kumashure. What is Satan using to pull you back? Ndaitarisa vashumiri, vafundisi. I was looking at some pastors. Unoona kuti akaita mistake one. If he makes a single mistake, Satani anomurangaridza. the devil reminds him. Okanganwa ma-miracles ese akamboitika. And he forgets all the miracles that once happened. Ukatarisa relationship yauri. If you check on the relationship that you are Nekuti in, hakuna munhu asiri mu-relationship. because there's no one who is not in a relationship. Ma-relationships atinawo The relationships that we have, ari kukanganiswa they are being nekuti disturbed kutenda kwedu kwakabatirira pakukundikana here kana pane zvatakagona. because our faith is it holding on fear or on faith. Nda kuti umbotarisa upenyu hwako. Look at your life. Umboona kuti ndepapi pauri kuperera. Check where you are ending. Kune vanhu vakawanda There are people vakapfekedzwa simba naMwari who were given power by asi God, havasi kurishandisa. but they are not using it. Rakagara mavari
It's in them, but havagoni but they kurishandisa. cannot use it. Why moyo yavo vari kukudza kukundikana Their hearts are magnifying their failures, vachikanganwa zvavakagona. forgetting what they did. Mangwanani anoda kuti Mwari atibatsire We want God to help us atibvise pakutya. and remove the fear. Iyozvi ukataridza kuti chiri kutyisidzira vanhu If you check what you are fearing, kuti ko ndikakundikana, is what if I fail? ndakambokundikana, I once failed. ndakambopererwa. I once failed. Iyozvi uchitarisa izvozvi pawakagara 2025 2025, kutenda kwako your faith kuri kukanganiswa na2024, is being disturbed by kuri kukanganiswa 2024, na2023, is being disturbed by pamwe pacho 2023, na2011. sometimes by 2011. Zvavakatadza muna 2011 What you failed in uri 2011, kutadza kuzvitenda nhasi kuti zvinoitika you are failing to have faith that nekuti it should be possible wakambokundikana. because you failed. Unoziva ndaitarisa murume anonzi Samson, I was checking on Samson. haana kuzvinzwira tsitsi He did not have mercy on himself pavakabvisa maziso ake. when they removed Iye pana his paukaverenga eyes. kuna Judges chapter 14 and 15, pa14 anosangana neshumba He met a lion obva aibvarura, and he tears it. obva ati pa15 anosangana zvakare osungwa netambo, audza Delilah kuti ndikasungwa simba rangu rapera. He's tied by a rope when he told Delilah that he, Paanodzidambura and he tears it. hazvina kutadzisa muvengi kuzomugwera musoro nekumukanganisa. He did not stop the enemy from cutting his Usagara hair. pamavanga, Don't sit in your failures. usagara pakukuvadzwa, Don't sit in your usagara headspace. pakukuvara. Don't sit in your Kuda failure. kuudza kuti zvinoita. I want to tell you that it's Zvavakatadza possible. 2024, What you failed in 2024, 2025 zvinoita. 2025 it's possible. Zvavakatadza 2010, What you failed in 2010, 2025 zvinoita. 2025 it's possible. Kune currency inonzi kutenda There's a currency called faith. inochinja zvakambotadzika. What changes your failures? Kana mweya mutsvene agara pamusoro When the Spirit pako, of God is upon you, zvinochinja zvakamboramba. everything changes. That Vana once baba failed. nana amai, togara here pakukundikana nyasha dziripo? Shall we sit on our failures when the mercies of God are there? Kune munhu wandiri kutaura naye, wogara here pakukundikana? Shall we sit on our failures? Wogara here pakukundikana? There is what we call power, simba raMwari. Power of God. Vamwe vanorifarira rademonstratwa, togona kungoridemonstrata, but rimwe racho haridi kudemonstratwa papupiti, rinoda kuendwa naro kumba. Sometimes it doesn't need demonstration, it needs you to take it home. Ndikutsvaga varume nevakadzi vari kungotanga kuita zvivindi, I'm looking for people who kuti have courage, ndakambofoira, that they once failed, but now, but now, on the scriptures that we read, or Pamashoko our theme ataverenga. scripture, it says the disciples failed, vadzidzi vakatadza, but not because they were lacking anything. not kwekuti vaishaya chinhu, They just didn't have faith. vakanga vasina But the kutenda, power they had it. but simba vaiva naro. John 21, chapter 21. Unonzwa Jesu vachitaura kuna Peter vachiti, if you love me 3 times, feed the people. Jesu anotaura kuna Peter kuti kana uchindida ipa vanhu zvokudya. Why Jesu vachiti feed the people? Munei Jesu achiti ipa vanhu zvokudya? Faith matures to love. Faith inokura kurudo. Amen and amen. Mwari vakanga vasiri palevel yekutenda mumunhu, God was not in the level of but faith and vanga faith vari in someone. palevel yekuda munhu. He was on the level of love in Saka someone. rudo rwaJehovha The love of God rakaita kuti atide kusvika pakutipa mwanakomana wake ega. that made him to love us up until he gave us his Saka son. Peter akagraduata kubva pafaith Peter graduated from faith akaenda palevel yelove, and he goes to the level of love. kureva kuti kana waane rudo nechinhu, Meaning to say if you have love for something, mafears ako your anobva. fears will disappear. Kune munhu wandikutaura naye, kureva kuti faith yauinayo iwewe unogona kutora a deliberate effort to mature it to love. Meaning the faith that you have, inogona kukura kuenda kurudo. The word of God says the love of God, or the understanding of God, the love of God surpasses all understanding. Rudo rwaMwari runosiyanisa nekumwe kunzwisisa kwese. Kureva kuti when you have the love of God, Kana une rudo rwaMwari, wadarika level yekutenda. we are now on the level of, you have surpasses the level of faith. Kureva kuti Peter palevel yaanga ari, Meaning Peter on his level, anga asingachafaniri kutenda. he was no longer He supposed was to have faith. supposed to love. He was supposed to love.
kureva kuti chinhu chaunotenda machiri Whatever you have faith in, unozobva nepakutenda wotanga kuchida. you live from that level of faith and start loving it. Kune munhu ari kutaura naye, pane pamwe pokuti unotenda muna Mwari Sometimes you have faith in God, wozosvika palevel yekuti unoda Mwari. then to an extent of loving God. Kana waakuda Mwari hapasi, unoziva munhu waunoda hapasisina kudhauta. Someone that you love, you have no doubt. There's no questioning. Hapana mubvunzo. Aumbotisaukira kuupenyu hwedu. You want to look back at our Chinhu lives. chatikanganisa pamadhimoni nemweya yetsvina, it's fear. Chiri kutikanganisa is fear. Unoziva here kuti we have conditions that we are scared of. We have tine zvinhu zvatinotya, We have medical conditions that we are scared of. tine zveutano zvatinotya, Tine financial fears atinawo. tine zvemari Tine zvatinotya, health fears atinawo. tine zveutano zvatinotya. Zvokuti wakagara ipapapo you are scared kuti where will I get the rent? Whilst you are sitting there, we are scared where you will get the rent. Unozonzwa Mwari vachitaura kuna Joshua. God says to Joshua, What? As I was with Moses, sezvandaiva naMozisi, so I shall be with you. ndichava newe. Do not fear. Usatya, Be courageous. be courageous. Kune munhu wandiri kutaura naye. Ndoda kuti ungoti mangwanani ano zvaimbondinetsa makore esaya ndaakuzvisiya nekutenda. This morning, what was troubling you, live within the faith. Zvaimbondirwadza ndaakuzvisiya nekutenda. Whatever was And paining you, hakuna miracle inouya nekutenda. It's a condition of your heart that you encourage to say, I am now having faith. Izvi zvinhu izvi ndazvidarika. gadzirira mwoyo wako uzviudze kuti ndava nekutenda. Zvirwere zvatiri kunamatira zvichiramba zvichidzoka. All diseases that you are praying for and they are still coming The back. problem is hausi kutenda kuti chaenda. Chiri kunetsa ndechekuti you are not believing Unosvika kuti wotora chaenda. mapiritsi ako You get to an extent of taking your pills, and put them on a safe place. womaisa pakanaka. Woti rimwe zuva Then you say one day, kana zvadzoka, when it comes back, I'll go back to my medication. ndichadzokera kune mapiritsi angu. Ndakamborwara for some time. I was once sick for a certain time Ndina Shannon only. when I was with Shannon only. I suffered from a kidney for a very long time. Ndakarwadziwa neitsvo. I went to several doctors. Ndakaenda kunoona zviremba vakawanda. Ndikapinda mutheater kasingaperi. Vakapinda mutheater kasingaperi. But the day I decided to flush all medication, kuvhura kwete kuiviga, kuvhura muchamber, flush it, and say, God, if you still want me to stay on earth, let it be. If you want me, your servant is ready. He's on his way. That's when it went away. Ndiri kutsvaga vamwe vanhu vanodismissa maproblems avo I'm looking nekuda for people who kwesimba dismiss riri their mavari. problems because of the power of God that is in them. Ndinombogara mameeting nevanhu. I sit in meetings with people. Ndoti kumba kune dambudziko rei? I say, what problem are you facing at home? Zvonzi handina dambudziko. Then they say they don't have any I problem. asked mumwe munhu ndikati, why are you fighting? Nei muri kurwa? Is there infidelity? Pane zviri kuitika here? Zvikanzi, I'm not sure because handisati ndamubata. Ndati Kureva kuti handisiziva nekuti haatendi. not- Munoziva kuti pamwe pacho chiri kukukuvadza hachiexist. Vamwe vanhu vauri kufunga kuti vada kukuuraya havani newe. Vari kutoraramawo kumba kwavo nemufaro wavo. Iwe uchifunga kuti vakagara vari kundirongera yakaipa, but havana. They don't care about you. Can I repeat this? Kune vanhu vatiri kutya vasiri kutirongera zvakaipa. There are people Tine that we are mamhepo atiri fearful of kufunga and kuti they ari don't- mumhuri akatonyarara asinei newe. Chaakuopareta mauri ifie. Chakushanda mauri kutya. When I was young, Ndichiri mudiki, I outran everyone at school for 400 meters. vaimhanya zvinotyisa. Vandapromiswa kuti ndiri kunokwira bhazi. And he was promised that he was going to ride a bus. Ndakarota ndiri mubhazi. He dreamt when he Rara was so in the bus. ndichiona ndiri mubhazi so. But chakaitika haisi nyaya yekuti pakaita revelation. It's not because there was a I was revelation. excited to be in a bus. He was So excited to be in the bus. rakauya kuhope nezvandaifunga. It came into his dreams. because of Zvimwe what he zvinhu was zviri thinking. kukunetsa nhasi. Some of the things that are troubling you Ipfungwa today. dzako. Somebody because of what shout you are thinking. power. I'm overcoming my fears. Chakunda makutya kwangu. Something that is even chirwere chauri mauri. Chauri kutsvagira, chauri kuti kana ndazofa at 40. Even what you are struggling with, It's not going to kill you. it's not going to kill you. But ukazviti haupfuuri 40. But if you tell yourself that you will As a pass man 40 years, thinketh, sekufunga kwemunhu, so he is. those Unodaidza rufu chaitika. rusipo. You will call the funeral that is not there. Can I tell somebody? Can I tell someone? But I need the power
that was put in me Ndinoda to simba work. rakaiswa mandiri. Ndiri kuda simba I need the rakaiswa power mandiri that was put in me rirarame. Kana to Mwari live. vangokupa murume chinokufungidzisa kuti achakuramba chi. When God gives you a husband, what makes you think that he will divorce you? That's fear. That's the Kutya. devil. The Satan. Kana Mwari ambokupa basa If God gives you a job, chinokufungidzisa kuti richapera chi. why do you think that you'll be fired? Kune vanhu izvo zvekuti baba namai moyo vanenge vachipulana mai moyo kuti kana moyo akafa ndikazotora chakati nechakati ko kumbofungawo kuti kana ane 80 ini ndiine 84 tetakagara sei. Ndakushadisa vari padhuze. Wakambozviitawo here kumbofunga kuti okay paanenge ane 90 indine 92 tetichirarama sei. But vanhu tiri kuona makuva, tiri kuona nhaka, tiri kuona motikari dzichisara. Why? We are scared of death. Nekuti tinotya kufa. Iyezvi vanhu vanogara vachingopulana kuti gore ranofa ndicharoorani. People are always planning about someone's death. Who is he going to marry? Zvakagara so uri kufunga kuti saka ndikadzingwa. Change your mindset from negative to positive. Shandrai mafungo Is the power in mafungo you enyu. that can transform it. Isimba riri mauri rinogona kuzvichinja. Nasi ndakachinamata Today as I was praying pandazorara na1 and I slept at 1, I wanted to check ndachida kuti kuona ndeupi mweya uri kukushishidzira. what the spirit is threatening you. Nderipi dhimoni riri kukushishidzira. Which demon is threatening you? Ndeipi mifungo iri kukushishidzira. Which thoughts are threatening you? Bible not when the spirit of the Lord came upon. The Bible says, kana mweya mutsvene waMwari wauya pandiri. Kureva kuti kana waane simba raMwari Meaning to have, if you have the power of wakugona God, zvinhu zvose. you can do everything. Ndimi dzatiri kutaura nadzo The tongues that we are speaking of, ndedzechokwadi here is it from God? nefiye iri matiri. Because of the fear that we have Oza ndakaona kuti mufamily in a family. ndina bamuni nevagera I have my young brother there. vanogona kutogara mumba kwavo vachifunga kuti ndiri kumasowe. Can Ini stay ndiri with mumba us. mangu hangu ndichitoona bhora iwo achifunga kuti ndiri kumasowe. Munotaura kuti munogona kukirieta dhimoni risimo mumhuri rekufungirana pasina ari kubata chimwe chinhu. Kupedza unoti umwe nomwe anenge achingozvidhifenda ukabuda wobva pasara achimwaya sauti pawatsika defending una munhu himself. achimwaya sauti pawapfuura. But pasina ari kubata mushonga, pasina ari kurwa nemumwe, but pfungwa dzedu dzakapinda mufighting mood. Our mind is in the fighting mode. What is scaring you? Mbotaura kuti ndine simba riri mandiri. Say, I have power that is in Ndine me. simba riri mandiri. I have power within Ndine me. simba riri mandiri. I have power within me. Unoziva kuti even the love that we want in our families, Rudo rwatinoda kudzimhuri dzedu. what is scaring us from loving one another is fear. Chiri kutityisa from kudanana is fear. Izvizvi vamai masini vanoti ndikaudza zvese vamasinire munhu audzwi zvese une kabhokisi kako kaunogara nao. So we have a burden of not sharing because there is fear. Vangani venyu vanorerukirwa nekuudza mudzimai kuti basa rapera. Statement iyoyo haitauriki. Because unozwa kuti hama yandinayo haikotsiri ndikaudza kuti basa rapera. Rikapera unoshinyira ugoshinyirazve. It's fear. It's fear. Why? You scared kuti vana vachadyei? Kuti vana Fizi vanozodyei, ichabvepi? That's fizi ichabvepi. Nekuda kwekutya. Mweya mutsvene ngaambotipfeka masikatani. May the Holy Spirit Mweya help us mutsvene this ngaauye morning. pamusoro pako May masikatani. the Holy Spirit Uve overpower you nepeace, this morning. uve nerudo, uve that spirit of encouragement to feel I can do it. Vana baba nana mai, there is no limitation. Whatever we want to do, we can do. Hakuna Wherever chinokutadzisa we want to chishanda go, kuita we unoita. can go. Konda It's kuenda the only unoenda. thing of trusting the power in us. Tenda musimba riri mauri. What is it that is scaring you? Chii chiri What kukutyisa. is it that is intimidating you? Chii chiri kukutyisa. What is it that you are so scared of? Chii chinonyanya kukutyisa.
pane mazuva andaimbotya kufa. There are days that I was afraid of dying. Ndaiti ndikaona munhu akafa so chituna ndairara chingofunga kuti ko If I indikazofa. see a corpse, I was thinking, what will happen if I die? Kwaiva kutya. Izvezvizvi vanhu vazhinji they don't count on their victories, they Izvezvi count vanhu on havatauri their nezva- fears. vanhu vanoverenga zvavakatadza. What is it that you are scared of? Chii What chauri is it that kutya? is intimidating Chii you? chiri Mweya kukutyisa? iri kukunetsa. Which spirit Chii is tormenting you? chakakubata? Unoziva What kuti is holding you? pandaverengesa kuna Samuel, Saul was a blessed, Saul was anointed, but panozodzwa David, When David was anointed, mweya wacho unobuda muna Saul. the spirit Saul departed obva from- asara the spirit ari departed from Saul. Saul. Vana baba nana mai ngatirege kurasikirwa namweya mutsvene, Let's not ngatirege lose the Holy kurasikirwa Spirit. nekuzodza. Kutya kuri matiri kuri kunyanya kuuya nekuti takapfekwa nemweyai, takapfekwa nesimba ripi. What is it that is Chii chiri kukutyisa? oro pakati penyu munoshishidziranirani? Why are you scared? Amongst you, Why are you scaring putting each fear other? in one another? Why are you putting fear in one another? The greatest enemy of a man is a man. Muvengi wemunhu munhu. The greatest enemy of a man is a man. Muvengi Kureva kuti wemunhu munhu. anyone who has the spirit of the Lord Ani must nani not be simba raMwari. scaring other Christians. Hafaniri kushidzira vamwe vatendi. Amen and amen. Amen and amen. Ukanzwa munhu achiti ndikabatwa ndapera, If you hear someone saying, if I'm caught, I'm finished, haasi kutaura naMwari, he's not talking about God. ari kutaura about fellow men. He's talking about Because when God realizes your mistake nekuti Mwari akaona kukanganisa and kwako you apologize, and unokumbira ruregerero, anokuregerera. he will forgive you. But munhu akava neinformation yako yakashata, But if someone have your negative information, anoichengetedza. he will keep it. Because musi waanoda kukontrora, Because the day he wants to he will control use you, that information. anoshandisa kuziva ikoko. Amen and amen and amen. Amen and amen. Naumbosvika mangwanani ano pandoda kuti munhu ambotanga kutenda simba riri maari. I want you to believe Kune the power that is madhimoni within you. akawandisa akagara matiri that are taking advantage of the fear There are a in lot us. of demons within us that are taking advantage of us. Kune mumwe munhu izvozvizvi wekuti pandauya kunoku ndanga ndichida kunamatira vanhu vakapozeswa nemweya wefear. I wanted to pray for people, People with the who spirit are of not fear. going anywhere because they have fear Vanhu in vasina them. kwavari kuenda nekuti vanotya. They know about faith. Vanoziva nezvekutendi. They have heard about it. Vakambonzwa They nezvekutendi. want it, Vanotoda but zvekutendi. they are scared. But vanotya. Mira uone kuti simba raMwari rinofamba sei Just wait and see the spirit of God how it's going to move. nenyaya yefear. Vanhu vasina kwavari kuenda People who are going vakabatwa nowhere. nemweya wekutya. We have got the spirit For of I fear. have not given you the spirit of fear. Handinakukupai If simba God rekutya. did not give you the spirit of fear, Handinokupai mweya who wekutya. gave you that spirit? Wakaonepi mweya wekutya? Is the devil, obvious. Wakabva kuna Satani. Unoziva kuti kuno mumwe munhu anotya kana murume wake chaivo. There are people who are scared of their husbands. Kutotya murume wake zvekutomutya zvekutotadza kugarisika nekuda kwemunhu waagere naye. Fear. Kutya. Mwana anotya mubereki wake. Children are scared of their parents. Fear. Ene mubereki wacho anogona kupfeka face yekutoshishidzira mwana wacho. The parents can even scare their children. When we wrote our matric in Zimbabwe when I was Form 5, Form 6, We were Form 6. tine umwe mwana akafa There's a child who died nekutya vabereki. because he was scared of his parents. Zvakaitika bvaaita a certain disease. Ane chirwere chakarwara nacho. Vaatya kutaurira vabereki. And he was scared to tell his Kusvika parents. head boy ataura kuti this person has right. Ane some odo iri kubuda maari. Up until someone Achiramba realized, kuti everything is okay. but he was scared. Paakazomanikidzira chikoro kuti aende kuchipatara, anga ari mwana waBrigidia. But the Mari spirit takes him to iripo, hospital. pfuma iripo, Money was but there, wealth was mubereki there. apfekedzwa mweya wekutyisa. But the parent was scaring the child. Kusvika paakaenda kuchipatara, they tried to help him. Maresults akauya akanaka, but we lost him. Unfortunately, he died. Why apfeka mweya wekutya? Ndoda kuti Because he had the spirit of vari fear. muservice ino mweya mutsvene ngaatibatsire tibvise kutya uye tibvise kutyityidzira.
May the God help us to remove pamwe chiri fear. kukutadzisa kuenda kumberi ifear. What is stopping you from pamwe going chiri ahead is fear. kukutadzisa kugamuchirika kutyisa wakapfekwa nejaketi rekutadza kukomborereka nekuda kwematarisiro kwaunoita. Imboimagina kuti mubereki yedu aipiwa yesecond chance kuti mwana anorwara kusvika pakutadza kutaurira mubereki achiziva kuti zviri nane ndife nechirwere dhani kunourayiwa nababa vangu. Vabereki muri kundinzwa here mangwanani ano? Ngatirege pamwe pacho unoda mweya waMwari. Mweya waMwari ngaazare matiri, mweya wekutya uwe mushoma. So that the spirit of Ndinofunga kuti fear. dai mwana uyu akangoenda kuna headmaster akanovaudza kuti handigoni kuudza mubereki wangu but my situation is this, we could have saved life. If the child But communicated, he it was was going to so save much his life. intimidated nenyaya yekuti authority yaiva scaring, so akaita reserved. Akatya nekuti kune vaityisa. Pane madhimoni, maoffices atiri kutadza kuenda, maopportunities atiri kuluza, Mikana mikana iri yatiri kutidarika The opportunity that we nekutya. are losing because of fear. Kune munhu anorara nenzara achitya kungotaura kuti ndibatsirewo handina 500 rand, ndibatsirewo handina 10 rand. Fear. Munoziva here kuti God has given you the spirit, the grace to ask. Mwari wakatipa nyasha dzogona Mwari kukumbira. iye anototi Matthew 21:22, one of our theme scriptures, ask anything in my name. Kumbira chaunoda Kumbirai muzita rangu. chamunoda muzita rangu Ask anything in my ndichakupai. name, I will Kureva give kuti you. imwe fiye yatiinayo iri Kumwe kutya kutitadzisa kwatinako. kukumbira. Matyira unoita machira. Matyira unoita machira. Ndakadaidzwa kune imwe imba kuti ndingonorasa jira rakabayiwa netsono. Fundisi kuno kuti apindwa neutakarafina. Hatisi kuziva kuti jira iri rakabayiwa nani netsono. Ini ndakasvika ongoritora jira racho netsono, hana umbozvipisa, ndakasvika namujini. Kukana anga ari mwana anga achitamba nejira netsono. Plus iwo kana vabaya jira netsonoka ngazvingoitika sezvavareva kumba kwavo. Sei zvichizouya kwauri usina kubata jira, usina kubata tsono? Why should That's it come to fear. you if you You don't- must get out It's of because of fear. fear. Fana kubva pakutya. Vamwe vana vari kutya ma-exams. Some kids are afraid of exams. Some are scared. The spirit of fear is Mweya a spirit wekutya. of distraction. Unoparadza. The spirit of fear Mweya is the wekutya. spirit of anti-progress. Mweya unoita Hakuna kuti usaenderere kunoenda munhu kumberi. anotya. You will not go anywhere with fear. Hatina kupiwa mweya wekutya. We're not given Kana the spirit mweya of washa, fear. patakagamuchira mweya mutsvene, when the spirit of the Lord came upon us, we had power. Unotonzwa Mwari vachiti ndinewe kuna hands, for I am with you. Nekuti Do not ndinewe. be dismayed. Usatya. Yozvi ndichitaura kudai, kune vanhu vane hana dziri kurova. Uri kutanga kutya, uri kutya zvakaitika, uri kutya zvawakaprofitwa, uri kutya zvakataurika, uri kutya pawakapfuura napo. Mweya mutsvene ngaatibatsire mangwanani. The spirit of God help us. Izvezvizvi ndoda kutriga vanhu vakagarwa nemadhimoni ekutya. I want to help people Izvezvizvi with fear. ndoda kuti Mwari vatibatsire. Kune vanhu vakagarwa nemweya wekutya. Haugoni kubuda musevhisi inoyi uine spirit of fear. Uri You cannot limited go mune mweya nefear. wekutya. Vamwe mhuri yako ikabuda kuenda kubasa unotya. Vana vakabuda kuenda kuchikoro unotya. But hatisi kuda kubatsira mweya mutsvene kuita basa ravo. Toda kuti mweya mutsvene aite basa rake saMwari. Ndiri kutsvaga vanhu vane hana pandiri kutaura nyaya yefear kuti uzive kuti wakalimitwa nethe spirit of fear. Yakakubatira dzimba, yakakubatira mufaro, yakakubatira upenyu. The spirit of fear is withholding from prospering. Close your eyes. Baramasi. Baba, ndokutendai semuranda wenyu. I believe in the power that comes from the throne. I believe in the grace that delivers those that are in captivity. Imi Jesu munoti makauya kuzosunungura vakatapwa. Mangwanani ano nezita raJesu. Vese vakapfekwa nemweya wekutya, vanoziva nevasingazive, hana dzavo ngadzitange kurova izvezvi. Baba, ndinokutendai kuti imimi pabasa renyu munoriita neutsvene uye munozadzisa kuti makauya kuzosunungura vakatapwa, uye simba renyu ramakatipa nderekuti tive nesimba. Ndiri kurayira mweya yese yekutya,
inobata vana vevanhu ipfeke varidzi vayo kuti mangwanani ano ibude mavari nezita raJesu. Amen. Ndiri kutsvaga vanhu vese vari kurohwa nehana. Usauye kuno zvekuti ndagara ndiri kuda kunamatirwa. Ndiri kutsvaga vanhu vane hana dziri kurova vakabatwa nemadhimoni efear. Ende ndomweya yandiri kuda kuparadza iyo. Usauye kuno kana isingarovi. Ndiri kutsvaga vanhu pandatanga kunyengetera vane hana dziri kurova. I really did it to separate people that really needs to be prayed for. Simukai ndauti kunamatirai makamira. Kukotama ndinoremerwa. Usauye kuno kana uine chimwe chinhu chakasiyana nechandataura. Ndanamatira mweya mutsvene kuti ashumire pahana yako. Irove kuti mweya wakakubata ukuregedze. Kana hana yako isiri kurova, if you don't feel your heartbeat to be strong, I didn't call you to